Matangira akaita dambudziko iri ka ndakakura ndiri munhu airwadziwa nejeko stereki zvekuti nasingatoendi kuchikoro ndiri kutoenda nditoriko kunguva azvimire masikati nemanheru ndinenge chitobuda magodo chaiwo magodo rine nguva yoti tikatomuka ipapapa rinogona kutoita nguva yekuti inenge ichibuda ari magodo zvokuti unenge watogara pachemba kana ukada kuti ugeze mutabhu zvazviya hautombokwanisi unenge watotora bhaketi woisa mvura uzopinda mutabhu kuti ugeze kuzogaisa mvura mutabhu ka mvura yacho haigezi nguva yangu yatokwana ka panenge pakatoipa zvokuti sisi wangu wandaigara nawo wakamboedza kundirapisa rakaramba tikamboendawo kumasou ikoko zvikaramba futi machallenges aripo nenyaya yekuti inini basa rangu randoita ndiri kushandira mumba saka haukwanisi kuti ushande sanga musana unondirwadza unovhotanga urwadza kana zvanachikuudzai kuti rinogona kutongotanga utongobuda nekuti inguvai rinogona kutanga ubuda pamwe kugadzirira vanhu vadoenda kubasa wokutomboenda pedhirari haritomboshande kana ratanga ubuda unenge wautombonogara pachemba apo wasiya futi basa racho. Imwe challenge ndekuti mari yekutenga mapedzi chaiyo chaiyo unenge usina unenge usina saka ndo machallenges andirosangana nawo iwayayo. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Mikiwe tiri pano pasekuru Gwandu. Wakauya panapa uine dambudziko rekuti wakanga uchiteera kwenguva yakareba inosvika makore anokwana kusvika mana ndizvo? Handiri. Tiri kuda kuti tinzwisise kuti dambudziko iri kuna vanhu vakanga vasati vazvinzwa. Dambudziko iri rakatanga sei? Tikunzwisisa kwaunoita iwe. Matangira rakaita. Dambudziko matangira rakaita ka. Rakangotanga kuti ndakajamba mwedzi. Ndikajamba umwe, ndikajamba 3 months dzakatedzana. Pandanga ndakuzoenda zvinozombomira. Pawakajamba ipo pauna kufunga kuti wazvitakura? Ndina musikanzwa ndamboita. Okay. Uri mwana akanaka? Ndina hangu kunaka but panguva yacho handina zvandandaita. Alright. Saka wewe ni sure yekuti hapasi pamuviri? Handi kana munhu achinge abata pamuviri anenge asateerera. Tikutokudzidzisa ndika. Wadzidza. Ndobva zvatanga. Pazvakatanga ipapo kune vanhu kana tichinzwa vachitaurawo isusu semadzimai ari kumba anenge achitaura kuti nhasi ndawanza nhasi aiwa zviri right. Iwe zvako zvakamira sei? Zvangu pandakazotanga kuenda ndaienda saka unongorega mai kangu karamba kazoti furu. ndaenda ropa rishoma but ranga rakasviba black. Richizoenda richichena richita red. Saka ndikaita 3 months ndinamboenda, ndaita 3 months ndichienda. Ndobva ndamira muri muna December. Ndazoti January, ndasvika futi February. Ndokupa ndasvika February ndopa ndakazoshandisa onion nelemon. Ndatanga futi kuenda. Ndichibuda futi riri black. Onion nelemon itipi yaunga wapuwa nevamwe? Hazvinobatsira. Ndobva ndazoenda kuclinic kuPari, ndobva ndanzi nemadhoktors ndiende kuskani. Ndobva ndaenda kuskani kwacho. Skani ikati haina zvairi kuona, hanzi zvese zviri right.
ndokutobva nditenda futi kune imwe sikani kusiri kwawakamboenda ndobva ndaenda hawana futi zvawaiona waitiona ndiri right saka dhokta vaniti ukaenda kusikani yechi2 ukasvika ukaonekwa zviri right usasadzoki kusatina mabatiro atogona kukuita kana sikani ichitaura kuti uri right. Ndidhokta akadzidzisa makore akawanda chini yadhokta wekupari ataura kuti uri right hapana chatiri kuona. Dhokta ndo wakati kana masikana achitaura kuti uri right usadzoki. Ndizvo zvataura kuti ivo nemasikana avo nemameshini avo vanga vapererwa vanoratidza kuti vasvika pekupedzisira kuti hatikwanise kukubatsira ndizvo. Ngatitarisei dambudziko iri ranga rakakuomera zvakadii semwanasikana panguva yese iyoyi? Ranga rakaoma zvanga zvinambomira mushe. Taura neni matambudziko awasangana nawo ekuti une urwere hwakadaro ndeakaita sei semwanasikana? Matambudziko andaisangana nawo matambudziko andaisangana nawo ndekuti usatonongore maiki yangu usaifambisa ngoibata so state mupinire paema rege ndibate zvakanaka. Matambudziko andaisangana nawo ndekuti ndakazosvika pakupera mari yekuti ndiende norapwa ndazosara ndisina kana mari saka bana futi munhu aitombondibatsirawo nemari yacho. Mari yanga yapera uchienda kupi nekupi? Wakaenda kuhospital chete? Wataura zvekuhospital? Ndaenda kung'anga nemapostori. Ndokwandaienda ndikanzwa kuti kuna sekuru akati vanorapa ndobva ndaenda ndikanzwa kuti hanzi kuna madzibaba vari kunetsa unozvipedza ndichienda kusvika kuya kunonzi tenga zvakadai nezvakadai uchitenga but iwo pawaenda ikoko waenda nevabereki vako here? Ndaenda ndega. Vabereki Ndasingaende nawo. Asi variko here? Vamwe havako variko. Variko ndiani? Ndimama. Ko baba? Vakafa. Nayo tine urombo nazvo. Asi mama vaiziva here nyaya iyi? Vaiziva. Hapana kana kwakamboendawo newe kana kuwana? Vakambomira neni. Une nguva yavakazombomirawo neni but zvakaramba svikoiwo wazotowa handisisinawo mari. Kuti unenobatsirwa akaona mutoza kuti toda mari tibate mushonga tikwanise kukubatsirai. Apo wakutaura nefloka uchataura neni? Nekuti vanomutarisa. Alright, toda kunzwa kuti iwo zveSly Media wakazoziva sei? zveSly Media taingokuona iwo maYouTube kana taendawo mafacebook futi chingokuonai nevamwewo vanhu vandakazosanganawo nawo vachiti wanikwa wakabatsirwa but kuburikidza nemi veSly Media. Ukati neniwo ndoda kuendawo kuSly Media ikoko? Ndikati ndoda kumboendawo. Handina kuti da kumboendawo because ndaita inini handidi kuenda ndonyara. But vamwe mai ndo vakazongondisimbisa vakati manje unosvika kupi una mari auchisina chichi dai watongoenda wambozama laki. Ndozvakazondipa shunge kuti uye kuSly Media. Saka laki rako rapa pezve? Aiwa ndikona wakazama laki kaiwa? Hatisipo pamsiko chichakazoitika kubva ipapo pekuzama laki apa ndobva wauya kustudio kuSly Media? Ndauya kustudio ndobva ndataura nyaya yangu ndopa ndakazofonerwa nasekuru Gwandu. Wakatiti muzukuru ndakaona nyaya yako paSly Media nechikumbiro kuti kana uchikwanisa uye ndimbokubatsira kumba kwangu. Ndobva ndati sekuru manje ndakaomerwa ndakana mari yebhazi nditi tsvaga ndizokupa ikudzokesa. Ndakaenda itofundzirwa pamwe mafanisi ndobva ndatotsvagirwa mari nasisi wangu yebhazi ndobva ndakwira ndobva ndauya. Saka kubva pandakauya ndofunga nhasi zuva rechi4 ndiri panapa. Aiwa ndikubato zvakanaka. Sure? Chokwadi. Haususwera nenzara? Kana. Hauswera pakavhuranda? Aiwa ndikurara mumba. Natsotaura kana uri kurara pai? Aiwa ndikurara mumba. Saka pandakauya kwasekuru kwasekuru Gwandu wakabva nditi waraiti muzukuru dambudziko rako roda kuti umbogara panapa ndichikubatsira 3-4 days
ndichiona kuti zvine chenji here. Saka sekuru vachiri kundibatsira zvobva chenji ndakutoiona. Taura tinzwi chenji yamira sei zvinezvi? Ya chenji zvato nemusiyano wekuti ndiswera ndichibuda magodo eropa. Zvino zvandichatombobude kana magodo eropa. Chero ropa racho rakubuda zvishoma. Asi sekuru vachiri pakundibatsira. Saka unoti kudii kuna sekuru? Aiwa, nasekuru nongoti ngavarambe vachibata basa. Varambe vachiitirawo vamwe vanhu zvakanaka zvisagumirawo pandiri chete. Mwari wavo varambe vachivablesa. Kune vanhu vane matambudziko akafanana naiwayo vari kunze, ungavadzidzise zvokuti chii? Kuti kana vasinawo mari vanokwanisa kuuyawo kustudio kwenyu. Unokubataiwo panhamba dzenyu vachitaura matambudziko kuti vakwanise kubatsirikana. Saka ungoti vanhu vasina mari? Aiwa. Aiwa, kozi kuna vanhu vasina mari tisu tinonyara. Kune vanhu mari dzavo aiwa hatimbovaoni pama-TV. Vanotongoita zvinhu zvavo chinyararire zvitongoperawo zvakadaro. Zvakaipa zvakadii kushaya mari kuti ubatsirikane muupenyu uite zvinhu zvaunoda? Zvakatoshata, zvakashata zvakanyanya kuzi unogona kungofa kakuzi unenge usina mari, kuzi mari ndiwo unoita kuti zvinhu izvi zviende kumberi. Kana usina mari yacho hapana. Zvinhu zvakatooma. Zvinhu zvakatooma. Handiti. Aiwa, tinotenda. Rega tidzokere kuna sekuru. Sekuru Gwandu, maita basa matitendera kuti tikurukure nemwanasikana uyu. Tinotendawo nekumufonera muzukuru muchimudaidza kuti auye kuno. Muchidimbi dambudziko remwana uyu makaroonawo sei? Dambudziko remwana uyu rakakura. Ranga rakakura zvokuti kuzoti ndifone kunzwa tsitsi nekutaura kwaaiita, kutsanangura kwaaiita paTV. Munoona pane kumwe kutsanangura kuti munhu achitsanangura unonzwa kubatikana so. Kana uri munhu anobatsira, ngatingoti unofanira kunzwa tsitsi, mwoyo wokurwadziwa. Kuti zvikuitika izvi hazvina kumbonaka pamunhu. Saka kana uchiziva manje ndo donzvo ratakazopa rega tifone namba iyi auye timubatsire free mahara semunhu afamba kupi nekupa hana kana rubatsiro arikuita se arikuwana mari arikudyirwa arikudii. Saka nezvinei ndakafona sekutsanangura kwaita kuti aifunga kuti maybe majokes inoti ndakangofona ndaonawo uchitsanangura pamedia. So ndokurudzira kuti kana uchikwanisa une mukana, kana wakabatsirwa it's okay, kana ungosina hayo uyandokuita se ndikubatsirewo ndikuedzerawo apo nepapo. Zvakazoitika ipapo rikaenda kudzimu ndakumtsvaga kuti indaiziva hangu kuti aita se azouya kuno nondimamanisanangurira pafoni. Akazonditi ndiri kwasekuru Gwandu munovaziva here? Munovaziva here? Tikati aiwa ndinovaziva ndoerodhi yangu ndichienda kwangobhindura yekuseka zvedu iri mudare munomu. Aiwa muno makasununguka. Handiti. Kana une dzauya dzakakumonera muno dzinosara kunze. Kune vazukuru muri chiri panyaya yekugara panapa ataura kuti agara mazuva ano anodarika 4 uye achiri panapa achiri kurapa. Kune vanhu vanenge vachibva kana kuti kuSouth Africa kunze kwenyika uko pekugara pane pakamira sei, because vamwe vanenge vakufambira nyaya iyoyo, pamwe atomboda kuti hama dzake dzizive kuti auya muno muZimbabwe achifambira nyaya yekurapwa. Zvakamira sei kune vazukuru vangade kuuya kuzokuonai kwemazuva? Aiwa ngavasununguke. Pana pakasununguka. Kana ndichibatsira munhu kazhinji ndinokurudzira kuda kushanda munhu ndichimuona state yanenge ari. Like mawira yakaita musikana ndamufonera, iye pfungwa yake ngeri pfungwa yekuti angani pfungwa yekuti angosevha mushonga achita sei achidzoka, kana hembe dzekuchinjana angauya nadzo. Kana kufona kwandakaita ndakafona ndichimutaridza kuti aiwa uya ndimbokuedzera zvangu handiti ndikubatsire. Asvika ndobva ndanyatsaona nekutsanangura kwaaita kwekwe kuti zvinobuda zvine magodo uye rinobuda riri black, ndaona kuti iropa riri kumera mumiri wemunhu zveshuwa. Saka nezvinei ndakatanga taflasha zvinhu zvese izvozvo, mishonga yaflasha aiwa zvapera zvese izvezvezvi ndobva takuchitanga kuchivhara mati kuti chivhara ita se buda. Iye andotaura kuti ndakunzwa chidzungu. Unoziva munhu kana kunzwa dzungu ropa nenge ashoma.
saka ipapo kumupa treatment yekuwedzera ropa tichimupa futi mishonga iyoyo asi tichiri naye pa3 days inotaka kuti 1 day rauya hatina kumuseva akazoseva ndakangomuti machanges tofana kuwana after 3 days nandakamuverengera madays pa3 days nenge tane answer saka answer taakuiona 3 days tine zuro ndinasi nezuro tanga nezuro yes 3 days change yedu yavapo aiwa tinotenda zviri kureva kuti vanenge vachida kurapwawo vanokwanisa kuswana pekurara aiwa pekurara paripo kana chikafu chiripo hapana pakatosununguka kana wauya so watova mwana wepano zvaunotoita kuda pamumba kwenyu kunogona kutokundwa nepano mafariro afana kungochita mvura yekugeza inowanika here mazuva ano mvura yakadira baba bhoro akatita muzanitaura tengi kumagetsi amagetsi zvese zviripo oneka tichida kuona naona zvese wifi mungwasa kunge muchitodokonora mafoni sure aiwa pano pasejari yechirungu aiwa tinotenda ko kana vachinge vauya vazhinji vanogona kuuya nemabhazi voburukira kwavanenge vaburukira kuti vazosvika pamba zvinofamba sei tine mota dzinotora vanhu vazukuru pawadzikire papo kuda wasiyiwa kuroti ku10 off pane kamufambo harare bhindura iyo kungofona chete sekundi ndiri pakati mota inouya ichikutora papo kana uri munhu rumwe ukati ndoda kutorwa kana nemotobheki zvimotobheki zviripo futi panza unotora futi chivanhu motikari zvimotobheki zvese zviripo aiwa idare rakarongeka aiwa pasejari chaipo tanzwa kuti mwana asikana muchiri kupfuurira mberi aiwa tinozenge tichinzwawo kune kufamba kwenguva uko pamwe taakupupura kekupedzisira kuti taakuda kutotsvaga muchato aiwa izvi zvavada kurejesa kana kukanda macv ngavakande zvavo panorema tayambuka tinotenda pasara ngatingoti kwangomurongedzera package yemishonga kana akanodya akumba kana akadi zvaraiti totonyezezwa noti rwaane nguva zvichiitika hazvipere nezuva rimwe asi zvatopera noti chikamu chacho zvasarira pashoma shoma zvoti kana igara upopura kuti raisimbobuda rakawanda zvino zvatoshoma zvoti zvisoti mangwana nekusura mangwana ingasisina aiwa tinotenda pane rimwe zvawanga uchifunga tichitaura nasekuru zvawasirira zvauda kutaura zvaunofunga zvingabatsira munhu ari kunzwa hapana aiwa tinotenda sekuru anditika tinotenda ndatenda nemi alright